Hello, good people. Welcome back to yet another video. Here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Kana muri kutoondera pa page Bo futi. Anditi kurisei kwa muri. Kuno kwakanaka. Ndiri kutarisa kamkomana. Tough. Come. Kutarisa kamkomana akarya ndikuratidze kamkomana kandandinako. Kanogara kari mumoda mangu mukuru. Kamkomana aka. You remember this baby boy? This baby boy is bye. So yeah, all right. Otherwise murisei kurisei kwa muri kuno kwakanaka. So ndongokupa a quick one, just a quick one. Panyaya iyaye yandamukira makusini yanisina kurara manheru ndichitry kuda kugadzirisa yevazukuru vangu. So vazukuru vangu pandasvika kumakusini chakachaya but taita progress anditi. So ndakupai update yeprogress yepatazosira nhasi nezvandazoita kuti vaite zvikashanda. Haizvozvo zvandati vaiteka zvashanda ndanatozvo pambonyarano zvashanda. So ndasvika makuseni vanga vasiri kutaurisana. Thank God kuti zvekurowana zvanga zvapera, but uyo anga achingotamba yake, uyo achitamba yake. Muchinda akatokumbira kubasa, anga haana kutoenda kubasa nhasi, akatokumbira kuti ange ari anobatika. So muchinda azokonfesa, muchinda confessa, and you know, akonfesa in tears and is regretting kuita izvozvo. Chikonzero chakaita kuti muchinda uyu abatwe ndichakudzai. Mukadzi ndiye akakonzesa kuti zvinge zvinodaro. And iye muchinda atotaura kutoti shuwa kuchita kwandakaita ndaifanira kubatwa because of zvandakataura kumukadzi wangu. And iyewo mukadzi wangu tikabvumirana zvinhu izvozvo, ndatenda zveshuwa kuti zvinoshanda. Right. So mukadzi uyu, kutaura chokwadi, kune vakadzi vanonamata. Kunamata kwechokwadi chaiko ndatizozvitenda nhasi kuti pane kumwe kunamata kwefake kwekuti waita problem. But this is a lady wekuti akatomboridzirwa mabhosvo nevakomana vemabhosvo, handisikuda kutaura kuti papi, achipiwa push present paonline ipapapa. Akatopiwa push present achibuda muchipatara nekamwana kake, obatengerwa motikari nemuchinda yeye yakanaka zvisingaite. And besides that, muchinda uyu went ahead obva anotenga stand some of my locations here Harare, and obva avakira vabereki vemukadzi uyu imba, because vabereki vemukadzi uyu vailoja vachidai zvinhu zvasingaiti. So nezera akatoti onaka zvatiri kumboita tumari, ngatitengerewo baba namai stand yekuti vange vari vanowana pekugara. Anotovatrita sevabereki vake, because iye muchinda vabereki vake, both of them they are deceased and they are late. So maparents anotoona vari vabereki vake, zvokutoti kana iye musikana atotaura kutoti nyaya iyi nyange ikatosvika kwedu kumba haina value, because kudanana kwaanoita nevabereki vemukadzi wake kuritori kuma extremes kwekutoti dzimwe nyaya dzinofana mukadzi achiuya achiudza murume dzekufamily kwavo, murume ndiye anotonoudzwa ouya achitodza mukadzi kuti zvakadai zvakazodai kuri kutoitwa zvakati. So this guy, according to the wife, ndichitaura naye paside, he is a good man zvekutodaro, zvekuma extremes zvazvo kuti even hama dzake dzakatombotanga dzichati iwe makamuita seiko mukomana, makamuita sei, until vatongozotarisa, vatongozoona pachakanakira kuti anobhalansisa kufamily kwake nekufamily kwemukadzi. Mukadzi akaendawo kufamily kwemurume akanoti toda kuti tidai, murume anoitawo action. Iyo akatada kuitirawo
So that is the kind of a family yatiri kutaura nezvayo, couple yatiri kutaura nezvayo. So tagara pasi, mukadzi, murume paakarora mukadzi vachitanga kugara vese chichi, murume even up to date, mukadzi wake ari kuti it's not adding up because even up to date foni yake haivige hadii, pane mamwe zvimwe zvinonzi zviya, hanzi foni yake inotobatwa zvakanaka-naka, haana kana problem. Is one person wekutoti password chaiyo foni yake haatoise kana password, haatoise. Hanzi mukadzi ndiye akato anogara achitonetsa naye achitoti koruregere kuisa password pafoni yako because ikazobiwa pane zvimwe zvimukati zva imwe information isingafaniri inozongoita easy to access kana foni yako isina password. But iye anotoramba kuti aiwa inini foni yangu handichengetere zvinhu zvisingaiti zvoti nyange munhu akandibira anenge angondibirawo zvake foni, muriona. So mukadzi uyu nemurume uyu hanzi vaimboenda sekuchechi, murume akazorega zvake, but hanzi pataitoenda kuchechi vachinamata, they agreed kuti shamwari isusu hatisizourirana, anenge angohura chete ngaabatwe. Hanzi takaita 3 days tiri mugomo tichinamatira our relationship nepfuma, and chakatanga kuuya pasina nguva ngani, the guy akabvaitawo mari, anoenda kubasa but ane side hustle ndorinomupa mari, ane kumaini kwaane syndicate nevamwe vanhu. Handisi kuda kutaura detail rakanyanya, ndiri kungotaura detail ravandibvumidza chete kuti ndinge ndinotaura. So ane syndicate yavo, and then kwakangozoputika mari, muchinda anenge achitora mari, but ane basa rake, profession yake yaanoda singaite, and ane profession yakanaka. So akubuda akuona mari yakawanda compared nekumaini. So hanzi kumaini ikoko vakatonamata, pavakanamatira nyaya yerelationship, vaikatopa mhiko dzekutoti susu hatizozourana chichangohura chete ngabatwe paspoti. Hanzi vachitogara vachitongoseka vachidaro, vakabva vaitawo mari. Murume azobvuma akati hazveshuwa inini ndazviitisa apa, ende chakatoitika ipapo according to him, anototi munhu waakaita naye zvaakaita naye, munhu waigara achitongomunetsa achimutsoma, and the wife even knows munhu iyeye, because atozomutsanangura ndini nguya paipai wakaona paipai soso mukadzi ainitsoma. No, munhu kana aita mari pana umwe wakadzi, I think you understand, vanhu togona kuisa pamiedzo. So akazotorwa advantage, vakadi akadhakwa, vasanganawo kwavanga vasangana, and then the lady vamuisa padhuze, then zvakaitika zvobva zvatoitika zvekutoti mukutodhakwa machona aomeserwa kudaro muchinda uyu, atoramba adi akatozongoita give in. According to him, hanzi kondomu ndakatozoita kutorwa kutoti ndipfeke kondomu riya razobatwa riya. So guys, nyaya yachona yanetsa. So tabatati saka poitwa sei, saka mukadzi abva ati I know kuti this first time. Iye atozvitaura, mining vaya atozvitaura kuti this is the first time yatondiurira for all these years yataita vana vedu tutu, vanatoa kuti macute ones, kwanzi this is the first time yaandiitira is in muhana mangu ndiri kutozvinzwa, and the guy is broken, like he is much broken. So ndo nyaya chaichai yakaitika. So ndazoti kune mudzimai, saka uri kuti kudii, zvikanzi munhu zvichanotorera nguva kumuregerera. Ndikati aiwa, uyu munhu watomuregerera uyu, kana uri kutokonfema newewo uri kupupura kuti anokuitira zvinhu zvakanaka kudai, chikanganwa zvakashata zvaakuitira, Satani anogona kutokutorera munhu chaiye nekuda silly mistake yaitika once, and he is a son kumba kwenyu. Atotaura zvakawanda zvinoitwa nemurume, zvakawanda including kamunin'ina kake chaicho kanotori boarding, izvezvi kari kutoendeswa ne-the husband, and iye ari kutokonfirma kuti munhu he is mad. Zviri kutondishamisa kuti azodaro sei, because he is madly in love. He is one man wekuti
anogona kutokufondera ari kubhawa pakati penoise achitoti my wife, I love you so much, you know you are the best, I'm blessed, you know that kind of a guy wekuti anotongonakidza. So ndazovakumbira ini ndaona kuti nyaya yekuti ipere hasha dziripo idzi dzese, ndazoita plan ndikati mimi wanimimi pindai mubedroom toda kuti muite sex. Ndanatsovaudza pachena ndikati hapana chinonyasa muri mukadzi nemurume. Ndavabvunza saka maita zvikanzi handisi kuzomboita naye sex chichi. Murume is confirming kuti handinakumborora nemumwe munhu futi unprotected except ipapo panekati. Saka ndavagombedzera ndikavagombedzera ndikati ini ndakukumbira mupinde, and the wife finally agreed. Ndobva ndambodhiraivha zvangu ndikabuda. Anditi mukadzi ndeyazondisira message pangoiswa tuma emoji tokuseka tune musodzi yekuseka. Ndikati haufamba manhana zvikanzi anko uyai. Ndobva ndaenda zvikanzi anko uyu munhu ada kundijairira uyu. Ubva watanga kuseka, ndatanga kuona smile. The guy haana hake kuchinja, aramba achingoradza face yekuregreta nekushowa some remorse. Zvikanzi ashuwa undiregerere. Apfava muchinda, apfava mambona munhu anopfava to an extent yekuti makauchi mbaarimo but adhonza chair inonchidze madining chairs ndo yanga akangogara ari pakona kuside kwangu, mudzimai anga akagara uku indiri panapa. Apfava mukadzi anga akuseka zvikanzi chibenzi ichi munhu ichi anko, chibenzi chacho, funge chimunhu, but you could sense kuti zvaitwa mubedroom mabatwa basa. And ndatozonyanyisa kudzidza chimwe chinhu kuti do you know kuti sex inoita kuti pane hondo chaipo, pane dambudziko rinogona kutoredyusika. Mukaona manetsanise murume nemukadzi, I know you can be stubborn kuti haiwa handisi kuzombomubata kana mutanga, chimbozvitrayai, chingombozamai kuti mubve maita zvinofanira kuitwa nababa namai. I'm telling you the truth, you'll be surprised kuti ndokutopera kwenyaya ikoko. Mazvinzwa? Zvinoramba zvirimo, zvakuda kuti muchinda aita promise imwe aita nekuda kwechinhu ichi. Anatsotaura ipapo akati anko istai toenda kuchechi. Kana iye mukadzi atotaura kuti baba vainamata meno zvakangozoitikawo vakangotangawo tangotanga kuona munhu akutanga umwa tumabhotoro tumasaidha tumwe toyato achingoti madrinks awa rivaveri madrinks, then akutopinda rimwe akutononoka uya kumba. So the guy, he said, uncle, I'm going back to church, I love my wife, I'm blessed with everything chingadiwa nemurume. So kubhawa uku ndo kwandisakisa izvi, plus neshamwari dzimwe dzatinoita kutamba nadzo dzisingakudzorewo kuti yangu yekuenda kumba. So the guy atenderana nazvo, anditi anko ticharamba tichikubatai tichifambidzana parwendo rwedu because you are the only person who is knowing kuti chii chakaitika. Ari kutoziva kuti ndisu anaani panyaya iyi. Takangonzwa pamwoyo yedu patinokuonai pasocial media, tikaona zveshuwa kuti muri sekuru vedu, hanzvadzi yamai vedu, chinda akabva andiisawo pamwoyo to an extent yekuti ukaona vanhu vachikutsanangura nyaya dzakadai dzinonyadzisa, nyaya dzinenge dzisiri right, inyaya dzinoudzwa munhu wamunogona kuvimba naye. So I thank God because muchinda uyu ari kuti inini ndakuda kudzokera kuchechi, ndakuda kutendeuka ndinamate, ndidzokere panzvimbo zvandakanga ndichiita nemukadzi wangu, zvakatipa kuti tinge tiine zvese zvatinazvo, zvakandipa mukadzi akanaka kudaizvi netuvana twakanaka shemo. Even the wife is very beautiful. Even the gentleman, he's a gentleman. You can see kuti pane dudu handiti. And unotoona kuti Satan anogona ari kuda kutovabira zvinhu zvakanaka. The devil comes to kill, steal and destroy.
So ibasa rake kuti akaona pari kufarwa, pane vanhu vari kugara zvakanaka, vari kuwana zvinhu zvakanaka, vachiitira vabereki vavo zvakanaka, the devil always find a way yekuda kurwisa nekuparadzanisa vanhu vakadaro. So guys, ndo update yandangondiyozokuzivisai. The guy abvuma, and ndoda kukurudzirai vakadzi kuti kana muchinamata namatai zvekurevesa. Imana baba idaiwo vakadzi venyu zvekure the guy akareswa manzwa akabhaiza, but the guy, he loves his wife so dearly. Uona munhu rume zikuitekwa hofori timba yerume ichibuda misodzi, so ichibuda misodzi yakapfugama zoti hazviitwe nemunhu asingade munhu izvo. Varipiko varume vakadai? So ndo update yandangondiyozokuzivisai. So guys, iwewo kana une nyaya yako yauri kufila kuti angu ndine nyaya yangu handidi kubuda inini, handidi kunge ndiri ndinozivikanwa, pandiri kuda kuti ndinge ndiri ndinotaura nemi, muwana nzira ine wisdom. Sei inoyi inzira ine wisdom yandiri kushandisa kunge iri inosvikawo kuvanhu vanobetsera. Comment section kaiona taiverenga, vaichenga vachiverenga. Thank you very much kune vanhu vese kuna umwe vari kutoto pakatoshanda kondomu zviri nani. Pane umwe akatondingisa message, ndavaradza message achona, anga achitoti uyu akatouya nekondomu andozopfeka, isusu tinotongozoona yasiki. Kwanzi ndanzwa nekuroheswa nesiki nemurume wangu kutojaira zvokuti ndikatohwa kuvaviwa kunhengo handichatovhunduke, ndakutongoti baba mwana handei totongonobayiwa nekupiwa mapiritsi nekudzoka. Imagine. So hatisi kuti zvakaitwa nemurume uyu zvakanaka, but tiri kuti kana uchinge wakanganisa chirealiza, then apologize, uchiratidza some remorse, wange uri unozvininipisawo pamberi pemunhu, anobva afara. Mai vanga wakufara iwawo zvekutoona kutoti zvanhu zvinodanana vanhu. So if you have got any issue iri kukunetsa yauri kuda help, Uncle Sandy is there. Ndosandira hanzvadzi yamai venyu. Inzwai, nyaya iyi ndaitaura, ndandikuudzei panapa ndichipedza. Ndaitaura pano online because ndakatokumbirwa nekapo iyi. They agreed. Ini ndinongosungoenda ndichinobatsira vanhu. Tingodaro vanhu vazhinji vanoziva. Vamwe vanotouya kuinbox kwangu, vamwe vanotondifonera, angu ndakazovharwa mari ndikadai ndakapinda zvikwereti, handimbodzitaure panapa. Vamwe vanototaura kuti ndiri kuda mukadzi wangu angu, ndakabhaiza so mukadzi wangu akandisiya. Handimbodzitaure panapa. And handina kwandodzinyora. Iyi ndainyora because the couple they asked me kuti ndiinyore, ndiitaure panapa Saint TV, vachitarisira kuti vange vari vanowana help, and vatoverenga comments ari constructive akawanda. Thank you very much kune vanhu vanyora constructive comments. Vanhu vanoreswa, tisaishaude vanhu. So if you have got your story iri kukunetsai yauri kufunga kuti unoda kuti igadziswe naanko, hanzvadzi yamai vako, nhamba ndo dziri pascreen idzodzo, unongonibata, and then tinotouya togara totaura. I want to assure you kuti handiuzombonzwe nyaya ndichipa maexamples enyaya dzenyu kana musina kuti tidzitaure, but kana tadzitaura tinodzitaura futi neuchenjeri wekuti nobody will know. From Uncle saying the only Zim uncle for now, it's much love and God bless.